Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murisei kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Magz achinyomba Holy Ten. Magz ane verse rake riri pa Gore remix late entry diss achiti iye. Yes, of course tine mazano atanga takameka but vamwe vakaita minyama pane tumvana twavakakecha. Vaida kunamirana nesu vaona future yakajeka but gore rapera pakakwana patakava jega. Ndozvataurwa naMagz pangoma yake yanga achiimba. Haisi ngoma yekutanga, akamboimba imwe futi achinyomba Holy Ten achidedzera kuti iwewe uri kukanganiswa nemukadzi, ndakakudza kuti vakadzi vanonetsa. Saka taura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana Magz nevazukuru vambuya nanda. Mumwe munhu auya akati Holy Ten anowanza lip regai atsve type yegwere inozongoti zi. Mumwe munhu akati hazvishamise Holy Ten ariye akabvisa vhesi iroro pasong iyoyo since iri project yezim celeb cause vanowirirana. Mumwe munhu akauya akati ndaona mumwe achecheudzwa vari kureva Holy Ten. Mumwe munhu akati Magz is bigger than Chematama Sounds. Mumwe munhu akati ndozvaanoda Holy anombofarisa too much. Mumwe munhu akati Magz chinogona zvisingaite Holy Ten. Mumwe munhu akati Holy Ten chibaba. Mumwe munhu akati Holy Ten is the king of all, kubva kuna winkidi kusvika kuna limbo. Handiziga zvinoti kudii. Mumwe munhu akati mujaya akuwanza pride yete hapana zvinozikanwa. Munhu wemakolabo acho anorova ndiwo anotozikanwa, kana ari one hapana zvaanogona. Mumwe munhu akati Holy Ten got his match now. Ndozvikudaurwa nevanhu. Saka handiziga zvinoti kudii. Asi Magz ari ngoenda achinyomba Holy Ten akamudedzera kuti ndakakudza kuti vakadzi vanonetsa nezvari kudedzera kuti wakaroora mvana. Saka hatizivi. Please comment down below kana mainzwa ngoma yacho. Thank you so much.